Chegumano, Mufundisi Murisi, Bishop Seka. Indasimukira kutaura kurwirwa kwandakaitwa naMutumwa Ernest Paul waAfrica muna February gore rino mutsaona yemudziva. Zvakaitika kudai, ndaifudza mombe, ndakutevera mombe dzakanga ndakutevera mombe dziya, ndakuyambuka rwizi. Ndaive mukadzira kari pakati penzizi idzi. Chiitiko chakaitika ipapo handitonzwisisi, handizivi ndakapinda sei mudziva nemusoro, ndokunyura pasi pedziva, ndakutonzwa ndatosvika panhope nemusoro. Ndiri pasi pemvura ipapo ndakashevedzera ndikati, "Mwari waPauro, Mwari waPauro, Mwari wangu, mandisiyireiko?" Pakabva mheni yakabva nepanoti, ndobva yarova mudziva kuti pum. Dziva rose rakabva rachena kuita masikati saizvozvi. Pandaieri ndainzwa kuti ndiri kufema uye ndichiita sekuti ndiri kufamba mukati medziva umu. Ndobva ndasimudzirwa ndokubuda musoro chete. Ndabuda musoro, ndakabata tsanga neuswa kuti ndibude, zvakabva zvadambuka, ndobva ndadzokera makare. Ndakachitanga kunyura munhope ndichiinda uku, ndaenda kumatombo kune bako. Ndobva ndanzwa ndasimudzirwa mudenga zvine simba, ndobva ndazosundidzirwa zvine simba kuinda kunze kwedziva. Ndobva ndakazowana pekubatira pakasimba, ndobva ndabuda. Ndabuda, ndabuda kudero, musoro wangu wakabva watsemuka. Chakandishamisa ndechekuti mombe dzose dziya dzandaitevera ndakaona dzadzoka dzaakadziva dzose dzakatarira mudziva. Pakabva pasvika mumwe murume airedza, asaitaridza kutya zvakanyanya. Akanditi, "Ah, mai, maitorwa nevakuru vemudziva kamo, mamatorwa nenjuzu kani?" Ndikati, "A, handizivi, indakozva ndawira mudziva." Akaona ndabata foni yangu, ndobva zvikanzi, "A, foni yenyu kana yadzima ndainoisa muraisi." Indakati, "A, nemwoyo mangu, iye andiburitsa mudziva yeye achagadzira foni yangu." Ndobva ndaidzosera muchikwama mangu, ndobva ndaswera ndichifudza mombe dziya. Hadzina kuzombondinetsa kusvikira ndaenda kumba. Ndaenda kumba, ndakangosvika ndichivesa moto, ndokuisa mvura yafana Omega pamoto, ndokufukira nokumwa mvura inopisa. Ndakazoti ndavata, ndakarota mutumwa manje akabva nekuya kunoti kwakabva nemheni, ndobva anditi, "A, wagona mwanasikana, ukasvikofukira mvura yafana Omega. Asi kubva nhasi ufukire mazuva ose. Asi zvatakuita ndezvekuti taakunyadzisa Satani. Chindipa foni yako ndiigadzire." Ndobva ndamupa foni yakuhope kuya. Akaizunza, ikabuda mvura yakawandisa yaiyerera ichiinda mudziva muya. Zvikaa, asi njuzu yanga iri mudziva umu yatsamwa zvikuru kuti ndandabata, kuti ndakuta, ndakoneswa kubata, saka ine ukasha. Asi kubva nhasi hapana chichaitika futi. Kwaedza, ndakati, "A, chirega ndione zvataurwa nemutumwa kuti ndogadzira foni yako, ndoone kuti inoita here." Ndakaisa pachaja, ndikaona, a, foni yangu yakuchaja kusvikira nanhasi. Foni yangu iri kuchaja, yakagadzirwa nemutumwa. Ndakaramba ndichifukira mvura yafana Omega. Mumashure memavhiki 2 ndakabuda ropa rakawandisa mumhuno muhotwa. Kubva musi iwoyo chipfuva changu chairwadza nemusoro zvakabva zvapora. Ndiri kurwadza, hapana pachandirwadza musoro nechipfuva. Uye ndaitaurirwa nevatungamiri vakaronga chechi, vachiya vachipindira chechi masabata, vachipindira pamba. Chinhu chandinopa kutenda panguva ino, uye ndichitenda nemutungamiri chairman vakandikwidza kuti ndisvike pakati penzvimbo inotsvene. Kudzai Jesu.